kubva kwandakaita pamba ndakabva nchiti ndikuenda kunobaisa mwana injection iri 5 years. Ndabva nchinda kunobaisa injection iri mwana 5 years mimba yakarwadza. Ndaenda kunobaisa mwana. Ndakabva ndaenda kumba kwa mama vangu ndokwangu kudhuze kuti ndinzokere kumashure zasaite kuti ndinzokere kumashure. Ndafarira nyaya yaitwa nemwana yokuti aiwa ndikuda mudzimai wangu. Zviri pamutemo imombe. Kuti kana wauda kupasa gupuro redhora rawambobvisa uchishaina reri $299. Zvafanira kuendesa mukadzi kuDNA test nevana uchiti vana havasi vangu vana vonowanikwa vari vako imombe. Inzwai baba ndakukuudzai ka atide vana baba vanenge imimi muno mumatare edu echivana ndimi muri kukonzera pandamoniya mumusha yekukanganisa mwana ndewenyu wamakabereka kuti musamuisirira. Asina kukanikwa nezvepadera ndoda nyaya dzechokwadi saka nditrusted nobody. Ishe ndibatsire ntauro chokwadi padare. Ishe ndibatsire ntauro chokwadi padare. Zorai gwero ipa Innocent Gama. Ishe ndibatsire ntauro chokwadi padare. Ishe ndibatsire ntauro chokwadi padare. Ipa mai avuka vari pakati penyasha simuzane neruoko rorutivi chete zvaro. Ishe ndibatsire ntauro chokwadi padare. Ishe ndibatsire ntauro chokwadi padare. Tendedzorai gwaredu vaWilson mungataurire dare nyaya yamada kuti Innocent ataure nembadare ravo ramambo. Taurai. Ndakaona mwana adzoka achitaura kuti handichadiwa. Ndikataura nyaya yavo kumusha vakanoitaura murume akati haachadi mukadzi. Achada. Ndobva sei? Ndobva ndauya kuno sekuti ndisino changu chandaenda piwa. Pakanga paine vana vakanga varipo saka ndakabva ndautorekedza ndini. Vakapa here vana vacho vakanga varipo vacho? Varipo. Vangani? 2. Vakamira sei? Mukomana nemusikana. Tauri utamari zvekutaura watezvarazvo akambobvise chipo mumusha macho. Akangobvisa mombe 1 paakatizisa yechikoro. Atisa mwana ari kuchikoro? Ndabhadhara yekunyora. Angane makore mangani? 19. Wakatiza muchikoro ngane makore mangani? 19. Mukadzi mukuru. Vana 2. Okay. Uri kuti chii nenyaya yekutaura navatezvara? Ina ndakuramba mukadzi. Uri kuti chii nenyaya yekutaura navatezvara? Ndikuti ndakuramba mukadzi. Chii chakaitika? Nyaya yakaitika apa ndekuti mukadzi uyu pane pakasununguka mwana wake wekupedzisira akandifonera inini ndandiri kubasa anogara kumba wana mama vanditi mimba yarwadza ndati amanje kwandiri nine kure wadi kubasirwa namuchembero uri padhuze ipapo abva nditi alright anditi alright bye kufunga after 1 hour tavana takufonera naabhuya vachiti atatsvaga mota yetransport tazi mai venyu aende kupi kuchipatara. Vabva vaenda kuchipatara kwekwe vaenda kuchipatara saka ini ndakanonoka kuteera kwekwe kuti ndakashaya transport yekuteveresa ikoko. Muridzi wetransport abva takundifonera akati kumadii ndachida mari yangu yetransport. Ndamuti handimiriri vadidi ndendadii ndasvika saka azoramba achifona ndafonera dzimai vangu ndati ko muchemberi varipo here ndibvira mai vangu ndana ndati vaende navo zvikanzi muchemberi havavo ndati ko ivo vambori kupi
asi varamba kuuya zvikanzi hambeni mapinduro akangoitawo ipapa hanyazo angu paruma ipapa wandafonera iwo Muchembere kunzi ndati vandibatsire mari yetransport wandafona paipai kuna Muchembere ndati kuMuchembere kwemimi maregedza sei kukuenda uku vaitoshamisika nenyaya yetaura zvikanzi handino chandiri kudii chandiri kuziva ndati adzimai vangu vanozwa batsirwa kamwana musikana kwemimi matadzanai kuenda vangansi kuziva nyaya iyoyo itori nyowani nyaya yekuti ndikuza ndaiti mukadzi ari ipi yezvinhu mukadzi yarapa ukandipindura ngokutaura nemukadzi wako utoti handisi kumuona mukadzi wako handida kuziva mabvunzi ramaita ndati ari kupi kwaanogara izvi ari kumba kwavo kumba kwavo kwababa vake for how long ndofunga pa zve2 weeks zve2 weeks ane mwana mucheche anaye handimuna December saka ukati ndezve2 weeks 2 weeks kubva akaenda rini kumusha kwavo ipapa ndikutora after zve2 weeks paakaenda papa asi mwana paakasununguka makagara mese kumba ayo mwana paakasununguka haana kuemba kwedu akaenda kwavo abva azouya kwedu papaya papera nofunga mwedzi akasununguka arumba kwavo akasununguka arumba kwavo akazodzoka kumba akazodzoka kumba kwapo iwe ndo paabva manje paane 2 weeks abva achidzokera kumba kwavo chii chaitika apa chakaitika pa ndechekuti ini ndikandipedzisa kutsanangura ndati chii chakaitika kutsanangura hatinei nazvo ukona tari kujambisa tinoda tokujambisa kwauri titsanangura ndati inini pandiri kutsvaga pane nyaya ndepekuti uyu mukadzi ari kumba kwavo akambosununguka ari kumba kwavo akadzoka kumba kwenyu handiti ndobva magara 2 weeks idzodzi dzadarika idzi handiti ndo paadzoka kana kuti ndo paari kumba kwavo for the past 2 weeks handiti ndo patinoda kuziva ipapo kuti ari kumba kwavo zvaita sei apa zvakaitika kuti aende kumba kwavo ini ndakafonerwa padare nanasekuru osi ndaifungidzwa sekuti nyaya pana zvaitika tichagadzirizwa ndomandataakunesana nemudzimai wangu kuti zvakaita zvasirizvo ndandafonerwa kudare inini ndomandaenda ndandasvika ndandagara padare seizvozvo papa averenga meseji andaitaura nemukadzi wangu zvikanzi apa averenga meseji yacho sekuru wabva kuti saka zviri kureva kuti iwewe auchade mukadzi kai ndomandati padaro paipai wataona kuramba mukadzi ini handa kuramba mukadzi akandipedzese kutaura ndoda kutora tiyeuchidzana ndikuziva zvandiri kutaura iwe ukazviziva deso toda kupinde mulaini rimwe chete newe zvikanzi indaitarisana nasekuru vachati sevanhu vari kuyananisa vachati kuiwe sekuru kuti hauchida mukadzi ndavandakatsanangurira nyaya yangu vabva vanditi iwe kana uchiti hauchade mukadzi guburu parikuda pane paitoda guburu vandati manje ini handina guburu zvikanzi manje iwe kana wanga uchida kuramba mukadzi sei usina guburu ndati hasiri zvandandavinga haisiri nyaya ndavinga ndavinga kuti tigadzirisana zvikanzi manje isi kuti tirambe tingogara matara akawanda unonga kuda sekuti uri kutishandisa itotsvaga guburu ndandatombobuda panze pape ndandazodzoka zvikanzi buda mukomana kuti tirambe tichidzoka titara nyaya 1 unonga itishandisa kudare rachina ranga richitwa kupi aitwa kwasekuru wanyamanzi aitwa kwasekuru ndandabuda paipe panze ndandatsvaga mumwe mfanhanga aripo apa handi padholo zvikanzi ichipa mukadzi wako mari uchimuudza kuti azimai handichakudini zvakari zvakari ini nakusomada mudzimai wangu manje handida kutaura zvese nakusvika ndandamutambisa dhola ndakutaura zvoti mukadzi handichakudini iwe chitokutambisa mukono ndaari pamukadzi wanzipa mukadzi gupuro kana usingamude uchitaura hako kuti hauchamuda nekudini iwe kuti haane kusaya handina kutaura ndakosvika ndobva ndatora gupuro racho ndobva ndamupa hauna kuramba mukadzi mukadzi handinanga
Uruna uchishikwe unaushandisaiwe. Uri kuti wakampa gupulo ndiyo uchitaura kuti mukadzi wakampa gupulo uti hakuna kuramba. Sei utaura maranguji mairi yo. Unani wauya naye munomu. Taure magara pasi baba. Ini ndimi vagama vakabairasa. Saka inini nawe kutondishamisa. Ndoda kuti muroora wangu kubva kumetsana kwaaita nemurume wake ini handizvizivi. Nhau dzavo ndofunga dzaingotamba vaingozitamba manedzido ini kumba kwangu nadzina bharuni dzasvika. Zvokuti kunyange izvezvi kunyange kana angapiwa gupuro ini ndinogona kutora gupuro rake nekuti inini ndine muridzi wehuriro. Handizodza kuti mhuri yangu yauya sei kuno ini ndizviziva. Mhuri yangu aimangarira mhuri yangu kuti isvike kuno ndisingazivi uye gupuro rake hatongozivi. Chero muroora wangu aiziva kuti apiwa gupuro dai ndakaratidza gupuro. Aipa gupuro asi mwana wenyu. Nawe yacho yakaitika kana vana vakamuka vasamudeedza mwana. Aipa mwana aipa umwe gupuro ndiani? Mwana wangu. Mwana uya akapa gupuro ndizvo. So kaifana kusisa nawo kwamuri ndiani? Aifana kusisa nawo kwamuri ndiani? Vese muroora. Kerera kuno. Usatapelezi baba. Katika mfunza mvunzo. Aifana kusisa nyayo kwamuri ndiani? Mwana wenyu. Ndona muroora. Aifana kusisa zozo ndiani? Ayo gareje yako ika. Imi moti mimi muroora uye negupuro baba ndarama. Grazie swa. Tuneterezo. Mane 5 dollars mbedisa. Aindenda yekona sama ita manje. Pa fortune. Ani muroora baba makayarutsa mwana wenyu asina kutenga asina discipline asingazive kuti muri chi. Kwezi mwana uyu paakadetsana mukadzi wake sako zikuya kuzotaura nemi. Iye zvino hoyo ari kuti mukadzi ndikumunda but ndiye akapa gupuro. Ndiye akapa gupuro. Wamuona kaiwe mpezo. Anozama ita. Awanoziva kabisa. Mwana uyu ndiye akapa gupuro. Asi maiziva kuti baba vake varipo. Nasino ari kuti imi muri kuti hamuna chamunoziva. Munofunga kuti ane forti ndiani. Mukadzi here. Taure. Mukadzi here ane forti. Zvinochezera vaya kuzomangana kuti mwana wapiwa gupuro vasazo vakadya. Mapedzerera. Ndonya pagiraundi panombe. Ngavaite vaindeko. Vamwe vapindi. Mapedzeko. Mukomana uyu pamombe akaramba mukadzi akapa gupuro kumukadzi kuti mukadzi anchadi. Vachibva pakunosununguka vavasingazive baba wake ndizvo. Vamwe vanatezwa kuti anogoramba mwana. Vana vakaberekwa isu tichitarisa kuti motirovorego. No, ndete tikwire dare. Takwira dare patasvika panapa. Mukomana uya kuti mukadzi ndomuda. Vatairi akapa gupuro kumushango ikoko. Ndonhawe ipa. Akakuwithdraw gupuro. Iwe usatape basa. Maura kuwithdraw gupuro. I want to withdraw. Saka uri kubvuma kakuti wakamu. Nenda kubvuma. Saka kuti mukadzi wako nomuda pakudii manje. Pana ati mukadzi ndikumuda. Mama ari kuvhunza uchikuda mukadzi saka uchiri kumuda ine zvowafunga wachiye. Mukadzi wangu ndakagara ndichingumuda. Ndikuda zvanhasi kwezvekugara. Mukadzi wangu ndotomuda. Ko gupuro todii naro? Haina ndizoziva kuti zvinofambiswa sei. Aiwa ndiwe wakariendesa saka tikubvunza iwewe. Unenge wodii negupuro? Ndasingatodi kuriendesa but maitikiro atazo ndaida kuti tigadziriswe. But vanhu vakayozogadzirisa nguva sei yazogadzirisa. Saka nhasi uri kufunga kuti kudii nezvaro gupuro rese? Ini ndandikuda kugadzirisana chete zvandinoda. Iwe pindura kubvunzo. Hanzi gupuro wakapisa gupuro. Yezvinezvi iwe uri kuti mukadzi. Ndotoda kuti kugadzirise tambowai gupuro tiyezvo pagupuro uri kuti chii? Handizivi kuti kana wambopa munhu unozoita sei kumberi handizivi. Asi iwe wangoda kudii nezvaro pfungwa dzako iwe? Ungoda kuti tora? Hauchadi kumuramba? Handina ndatomboda kumuramba. Ndaida kuti kugadziriswa nyaya dzainedzi. Gupuro kuti handichadi munhu. Mogare piwe mani. Munobva kupi baba?
Shamuro estate. Bakugara izvo. Shamuro. Uyanogara kushamuro. Shamuro. Ndoonogara. Mambora vakidzana. Saka zvomukadzi anga ari kupi? Kumba kwake. Kumba kwani? Kwavo. Ndokwavo. Saka wakuda kuti guburo richidzoka kwauri ndii? Ufunga kuti mudzimai wako wamuda. Manzoera manje ndimi mudzimai wacho. Mudzimai zuru. Mainzwa nyacho. Vatezvora ndevava rudzo. Munozvinzwa. Pane chamunopokana nacho here kana chamuda kuwedzera? Handina. Hamuna. Saka kana une iripo shamwari kana wada kudzora guburo rako unobvisa mombe. Uri kupanzwa here? Ndakatiri. Unobvisa mombe kana $300 yekudzora guburo. Vesa uyaro wemira mombe. Mombe ngoremusi. Then nyaya yako yoda kugadziswa wenani? Mudzimai wako. Vanofana kugadzisa ndivana nani? Ariko ndana sekuru natete. Anasekuru natete makaenda kwe. Takaenda ndodara ndaifunza ndora turugara patagara. Baba sunzerwa. Indura. Varai ufoni iyoyi. Ichakutsira kuti Makaenda kwe. Porisa. Mamusati maendako. Unotepa zvinhu pari padare. Asati aenda. Saka tarifoni iyoyi. Saka uyu ati akanga ambenga afunga kuramba mukadzi. Saka ari kufunga kuti Imombe. Mukadzi haarambi. Saka mombe itoiwana rini rekupuro. Ngozi rekupuro manje vatova vanyaya rekupuro taisusu. Dai dai wakamhanya kunosofta mukadzi wako mutemega pamwe yabhadhadzwa kana mbudzi. Ngati kuno kumanje zvakura kuti gupuro itika zvibwezva zvakureva kana kuti mukadzi wako uri kumuda. Achakwanisa kunge ari kuba kwavo bhozi vanenge kutochengeta mukadzi womunhu. Anozoita problem vainaye. Azvo zvisingaiti. Saka teta kuda gupuro rido nekukurumidza munhu. Fast. Royarini. Nyaya dzakawanda. Mombe rini. Haiko kanondineza bosi. Paradzi kusatikuva baba. Nyaya dzachamutongo dzakawanda dzakufanidzirwa. Uyoyari mombe. Yomuhomwe $300. Akandipa zvomwedzi ndogona kuiwana mari, akandipa zvomwedzi. Vakupa zvemwedzi. Nditi nhasi ndiani? 27 March. Wabhadhara mombe yako. Zvekuti mukadzi wako kudini tora mukadzi wako kana uchida mukadzi wako. Taurai baba vari kuti chii? Panopa tasara sho. Pane nhamo yataurwa mukomana paakataura namai vake achiti takura mudzimai womubende kuchipatara. Mai vacho vakasiyiwa vakanzvingopamba akanonotora mai vake. Mai vani? Muroora akatora mai vake. Ndinodza amai vanobereka iye akanzvenga amwene pamba. Handiti vakafambisa process iyoyo until now kusvika after 2 weeks. Handiti amwene imimi muri kuti chikwe uda kukonzera conflict pamwana ari kuti akuda mukadzi wake. Izwai baba ndakukuudzai ka atidi vana baba vanenge imimi muno mumatare edu echivana. Ndimi muri kukonzera pandamoniamu mumusha yekukanganisa. Mwana ndewenyu wamakabereka but musamumisilide. Handiti mapanzwa. Ivai vana baba kana mauya kuno. Batirirai pane chakanaka. Mai vavo kana wakaperekedza mwana wavo kuchipatara. What's bad about that? Tiudzeika disadvantage yamusiri kuda kuti yakaitirwei baba. Tipinde katipe nengure kuti chii. Kuipa kwacho ipapo chii chakaitika. Wenyu mukadzi ari kupa pavakadzi varapa. Indibvirei mani, get away. Kunoku hakusiko kuti vanonondiona kamuchitaura dingiringa. Kwamureva chizizo ndo zvachinoita izvozvo. Mwana wenyu ari kutaura kuti akafonera mai kuti mukadzi arwara. Mukadzi wenyu akaramba.
kuenda kutera sei muri kumudza Anoramba. hatisi kuzvinzwisisa zviri kutaurika panapa. imi uda kukodzera mwana uda mukadzi hatina kuuya muno kuti mutitaurire kuti ndoda mukadzi ndakazodini kuti dare ukataura kuti kumukadzi tiri kutokuteverai nenhau yemwana wemunhu. Amuite zvamunoda nemwana wemunhu. Chokwadi chakatonaka. Kana musingatomuda mukadzi wachona makamupa gupuro kudhara, taurai kuti no mukadzi atimude, tikuchajei zvinofambirana, kwete tizokuwanai kune the other side of the story yekuti maida kuti vhara mudare munomu. Hakuna zvinhu zvakadaro. Vabendai munopanana kamhosva yachona kumba kwenyu ikoko kuti makaendere chii nemwana wenyu kuchipatara. Kune munhu angade kugara nemwana akazvitakura pamba pake asingamhanya nemwana kuchipatara iye arwara. Kana iwe ukade kuzvikakanyadza uchitaura usina nebasa rese, mukadzi waimuita sei mukadzi kana asina kuenda kuchipatara? Ko akafira pamba munoita sei? Ndaudza mai vangu 29. Mai vako iye akanga ari kumba kwani koyu paakanga anhingirira? Akarumba kuenda izvozvo. Angarumba kwenyu vakaregerei kuenda mai vako kuchipatara kwacho? Haana kuvaoneka. Haana kuvaoneka sei? Akangobva kakaenda. Iwo mai vako mukadzi ana kukuudzira kuti mimba yarwara? Ndikatifonera ndikamuudza akatiudza mama ari padhuze newe. Iwewe mukadzi arwara akuudza iwe wakavaudza here mai vako? Ndafoni dzavo dzairamba. Iye ndiye anga ari pavari. Vakanga vari vese namai vako? Naiwe tiudze zvakaitika. Pamba ndandiripo. Inini kubva kwandakaita pamba ndakabva nchiti ndikuenda kunobaisa mwana injection iri 5 years. Ndabva nchinda kunobaisa injection iri mwana 5 years, mimba yakarwadza. Ndaenda kunobaisa mwana. Ndakabva ndaenda kumba kwa mama ava ndokwangu kuri kudhuze kuti ndidzokere kumashure zvasaite kuti ndidzokere kumashure. Ndakabva ndaudza mama ava. Asi ava ndandambovaudza makuseni kuti amiri yangu nhasi haisi kuita zvakadi zvakanaka, asi handisi kuziva kuti chii chiri kuitika. Mumusha makaoma varume ndoda kukuudzai. Ndoda kukutaurirai. Ukaona mumusha muchiita baba vachiita kunge munin'ina nemwana so zvinhu kutaurira panapa zvisingadigiri hazvina kunaka varume. Ndoda kukuudzai, batai vana vevamwe vanhu sekungobata kwamunoita vekwenyu. Musaite hunhu hwakadai so in front of me. Handidi mahumbu akadai. Mwana uyo aenda kuchipatara uyo anenge achizviziva kuti mukadzi wangu ari kuenda kuchipatara nemwana arwara. Handiti kana tatobayiwa majekiseni edu aritwa aya, unobayiwa kuya orwara mimba haisi yenyu yekuti munoita zvamunoda nayo. And mimba haitarisirwa kunzi 9 months ndopainozorwadza, inongorwadza iti anytime. Ndiani asingazvizive? Muri vana vadiki here? Right, mimba yarwadza mwana ombodzokera kuti kwanzi ndobhonosuma kuti kwanzi mimba yarwadza yenyu here? Mimba yarwadza yamakatakura kana kuti mimba inenge ichiita madiro pamunhu anayo? Toda kuziva kuti chamuri kuti chakaitirwei. Mai ava vaenda kwandonoti makorokoto kuna nhingi kuna mbuya kwaberekera mwana. Ndiana vana vaberekerwa kumusha kwa nhingi kwa mbuya kwa mukurungai. Munoita kamakorokoto kadzoka kakumba kwenyu kana iri miko yenyu yamune muchishandisa. Imi wamuruda kuti anokuitai munoita makorokoto kana maona kuti handite makorokoto kunana mukurungaika siyaika. Munoita kamakorokoto kumurora adzoka mumusha. Hamuna chana makabvisa kuti ndikaite makorokoto muri mbavha makaba murungudzi ari pachikoro. Inda munotsvinya kudai so. Ndafarira nyaya yaitwa nemwana yokuti aiwa ndikuda mudzimai wangu. Zviri pamutemo imombe. Ndiyo chaizo kana kuti kana wauda kupasa gupuro redhora rawambobvisa uchishaina reri $299 pamusoro ndounoziva. Ndo nyaya yacho. Zvafanira kuendesa mukadzi kuDNA test nevana uchiti vana havasi vangu, vana vonowanikwa vari vako imombe. Handiti mapoa. Isusu tiri kuti kana kuine chisoro chekuti mai ava vakaenderei kuchipatara nemuroora wenyu, nyaya yachona ndeyei? Mwana wachona hamusi kugutsikana here? Endai kuDNA test kana muchigara nevana mumusha wamune musina shuwa navo. Ndingati mwana wangu Rozi ari apa ndombotsvaga kuti kwanzi vanhingi vari kupechwei uko, ndotadza kuendesa mwana wangu pachipatara apa nekuti kwanzi anozotongeswa kunzi makorokoto ndozoisa kunani. Inda kuchitsvinya so imbaba.
makorokoto watizi makorokoto makaisei baba makapiwe chiine vanhu ava ndosaka maona ndabvunda ndauya kuno ndotokoniwa kumtemo ndotowanda kuwanda kundomuwanire mutemo wekuti roora mwana womunhu ida muda uchipa kutaura kwakaipa so hatiri kutaura nevabereki vanenge imimi sesu tiri vabereki vakafanana nemi hatiri kuti kana tichitaura nemi toita kunge tiri kukupopoterai mumatara tetasvora matauriro enyu 27 hama yangu kubvisa mombe yako hatisi kukupa period yekuti mukadzi wako unomutora zvemukadzi wako ndezvemukadzi wako handiti chauri kubhadhara inhau yekubhadhara rako handiti zvawawana ndozvoumhanya nazvo kuna mambo ndawana makumbo emombe aya mambo ndazowana musoro uyu nzeve idzi ndapedzesa ningi yangu handiti tarisanai upenyu chamwada kukuudza kana waberekwa wakadai so baba ndibaba vako nokuti unawo isu hatina kubva 2000 kusvika nhasi hatina vakainda handiti but we are surviving zvatinazvo nyangwe dai vanga varipo anga zvingotodada kuti havana vangu handiti kana uinavo ukaona vasingakupe mashoko anokuvaka wakafanana nevangu vandakarasa da kutaurira izvozvo nyika yashata nenhau yekuti vanhu mumusha hatipana nemazano anovaka makorokoto asiri watingatungamidze mberi totungamidza nyaya yekuti iye muroora akagara zvakanaka nemwana wangu mwana wangu aroora dzimai wake kuitira in case of tomorrow. Paclaim pane nyaya yekuti wadaroora. Yes. Nyaya yeroora yanourayiwa nenyaya yekuti mukomana roora agara anobvisa akaroora ravatezva ravati ataura nyaya yekuti vauya pano vachirambana vakarambana ndi vakapanana gukuru mambo pavazoti bhadhara mombe yenhingi yegupuro rawakanga wabisa handiti vatezva ravaona kuti ndakunzvengwa nemukwasha kuti abereka nemwana wangu akungoti hachada mwana wangu sei ndosaka vanga vauya vachaura roora ravo saka iye zvino zvaurawa nenhau yekuti taakuremekedza kuti uyo ari kuti ndikuda kutora mukadzi wangu ngabhadhare mombe saka pavari kunodzokera it's obvious kuti munhu anofanira kuroora mukadzi wacho the way of summons zvichireva kuti pfuma yanga ifanira kudhibhandwa kuno iye kusiyana kwavaita yes awo zvatora mudzimai wake munyaya yakudzokera yes maibata Ishinogarwa pasi. Yaye munyaya yakudzokera asi yanga yakamira mamiro yaito yakaita kuno kuzvachipedzana yes iyo manje raroro riya rekuti mukwasha apedzera makudzokera rekuti zvawanikwa izvozvo dai gupuro risina kudzimwa apa tatomuudza kuti hakuna zvokumunyengetedza zvatikutaura kai shamwari kana pakadai unobhadhara zvakati kana wazvadai unodai zvinoyari tatopedza naye chatatofarira chekuti ata munhu achahutenafunga otora mukadzi wake sada kuchengeterwa vana nevamwe vanhu musaite nyaya yakapusa kudaro vatezva vanobereka mukomana uyu avaria ndo vari kukangaisa mukomana uyu baba saka satigona kuzonyara vanhu ndo vakapa gupuro ndo vaifanira kuya negupuro gupuro rabva kumwana wavo muroora wodzoka negupuro kuna baba vane mwana ava ningire chishona cho ndechekusha kwani ukuru hwamunoda wanona wanyanya hamusiri munotonga nyaya yemuroora dhara kwaakanga atoenda mwana wekwasekuru kwaakaningiringa ndo kunotongwa nyaya yake right imimi dai mamuri kutaura kuti pamakanzwa kuti muroora apo imimi sababa you were there to reverse everything mwana wenyu kuti wai uchiita zvakapusa kudaro aiwa ndokurati maimusamura kuti maimudana maidana mukomana ani pandakaudzwa nyaya iyi ndakufonerwa nandiri kubasa zvokuti havana kutombokwanisa kuzisa ndakufonerwa ndozouya kuno kuizvizvo saiwo kana pamukadzi baba unokuvaudza ndakufonera singazivi nyaya chindii ndatipoka pamudzimai gukuru webokaudze ndina unopamba pambudzi
Walipa butsi. Uwashora kwa wakaita uji. Bana na kupuro hiyo walipa. Auti wewe wakambopinza murora mushako musiva. Mushamawo. Wao pamubereka woza pana masukuru. Wongo muramba wakanyarara. Kudzinga murora mumusha. Baba utaba udzi baba tapoka nani murora uyongo nyarara wato baba kamujemu. Iwo na baba wapenyu. Sinono bambudzi baba. Baba ndakapoeti US kana 35. Same shit 30 kana 35. Ayo bana kwakada kuti mbudzi kana kuti 35. Sava dzokorola mari. Era bana kwakada kuti mbudzi kana 35. Yes. Pamusoro ndine kutaura pamusoro pemwana iyeyo. Baba ava mwana we vava muramba. Vava vati chero tikaenda kuma-DN nyange akanzi ngewangu handikwanise kumuchengeta uchazvionera wega. Aiwa kana kutaura isitapedza nyaya kana zvine nharo zvichadzoka pano dare ndiro rorupa makagara ipapo Dare guru nderino. kana makagara pari kukwepa akapagara paviri apa pamwombe iyoyo dzinokwana kuzosvika kana idzi tongofamba nenyaya tomira Rakala. iye ari kuda here kudzokera mumusha mamvudzi mambo amuti kana nhasi uri yakotakura kana uchisiya ndonoisiya zvese Next court.